for tuning into Zim Newsbeat TV. Zvakanaka ndinokugamuchira vazukuru vangu muchipinda mudare rangu pazuva ranhasi kubva nezuro tambokurukura nhoroondo dzenyu kuseri uko. Ndinodavira kuti ndakakuti nhau yenyu tinozoipedza tamudare mangwana, handizvo? Zvakanaka. Kanyani imwe ndikayangana kumambuyo dzorodamboreva fara kuti imwe mambuyo kumukari na negosio epita bwinobwino entawo omberai kuna sekota negosio yapita bwinobwino imwe kuti ife kalise tipita nyambezi penango tingaizire zvintu tatigere nazo zvinoona. Hanzi nasekuru, nhau yenyu takamboikurukura nezuro mukati medare rangu vazukuru. Ndikatsanangura dare renyu ndichiti imi muri vaviri, muri mukadzi nemurume. Iwe murume iwe unonzi Jambarao, iwe mukadzi iwe unonzi Memory. Asi ndakataura dare renyu rekuti pakurarama kwenyu kwamaita kumashure uko mairarama muchiita mabhizinesi yenyu yemashops nezvigayo, bhizinesi yenyu ichifamba zvakanaka, asi makazosvika panguva yekuda kunotsvaga mushonga wekuti mutsipike bhizinesi renyu rirege kutsverewa, musaitirwe divisi. Makazoenda kun'anga kumhiri kwaZambezi, kun'anga inonzi munondiitei. Maenda kun'anga inonzi munondiitei, makanotora mushonga imi. Hanzi ndizvo aya mankwara poda paso mankwara udapita kafugenda kunyumba. Wewe ufuna kuti mankwara udauza nyumba tupombole azadzi yako. Asi uyu azadzi yako ufuna kupombora ule nawe mwana wa pai wako. Saka mankwara adabwerera kwao. Saka masiku yana ese wakaro kunokwera tenu. Hanzi nasekuru, iwo paukaenda kun'anga uchinotsvaga mushonga wakanotsvaga wakapiwa mhiko pamushonga werudzi rwekamuti kamudzi kudai kaukapiwa. Wakanzi wewe chienda kumba kwako ukasvika ukanzwa tsvina kuda kuita magoo, unoenda kunoitira kusango. Wapedza kuita kusango uchatora kamuti kako ndokauchashandisa kupukuta tsvina yekupedzisira, ukachengeta. Wozotaimira hanzvadzi yako ari pakati pekubika, wosvika unoisa kamuti ikako kane tsvina yako pamoto, kanosimudza hutsi. Hutsi iwoyo ukanoputira hanzvadzi yako inobva yaputirwa, kureva kuti chero ukazoiti iwe uya ndite bonde newe, hanzvadzi yako anobvuma. Saka paukapisa kamudzi aka, hutsi uya hauna kuzoenda kuhanzvadzi yako, wakadzoka kwauri, nekuti iwewo wanga usingatozivawo kuti hanzvadzi iyi yanga isiri yeropa rako, waifunga ndiropa rako. Ndakati amai vako vanga vakaita chipfambi, vakahurawo kwavakahura ndokwavakawana pamuviri pehanzvadzi yako uyu, vakangoti pamuviri pababa wako iwewe. Newo kukura kwakaita waingofungawo kuti hanzvadzi ndewako weropa, anga kwete anga asiri wako weropa, anga ari akatsvagwawo naamai mumusha. Hanzi ndizvozvo tateguri chokwadi, ndasingatozvizivawo kuti uyu haasi hanzvadzi weropa. Ndandisingazoti amai vakaitawo chipfambi kuti vawane mwana iyeyo, ndaingoti mwana wababa vangu. Sankani rero ya siku raumwangapete wakani. Saka zuva ranhasi muzukuru razuva rekuti takuda kupedza dare rako. Tikutsudzorokoira. Toda kukusunungura mhiko iya yakatsveruka iya yehutsi uye wakazorova iwewe kusvika kuti iwe uzotanga kurarama kuita upenyu hwekukoira. Mankwara rapasiwa namunganditei. Hanzi mushonga wakapiwa namukandiitei wakazopandukira iwewe.
ndo wakupote uchikoira zvekuita kana mumba utadze kuita bonde nemukadzi. Asi unapasa kakarangu so kana njira. Hanzi anti makandite akakupa karongo kane kamuswe so nemushonga ukaisa imomo intende boleto. Hanzi ndizvo zvichaizvo sekuru. Saka uzabona kuti bibona. Saka karongo akane kamuswa aka kane mushonga aka ushauya nako pano rini kuti tipedzeredze kusunungura. Ndikabwerera kumuyi ndikabwerera kumuyi ku Mozambique ndikakatenga kachikarango ndakanchirako ndidzabwere nacho pa. Zvakanaka sekuru hanzi nemuzukuru uyu ndakadzokera kumusha ku Mozambique. Karongo aka ndinako chokwadi nekamuswe aka ndinako netumushonga turimo mukarongo momo. Makandipa nguva yekuti ndiende kumba ku Mozambique ndinoenda kunotora ndakauya nazvo kuzozvisalenda pano mundisunungure chokwadi handichada mishonga iyoyo nekuti ikandipa dambudziko. Ende karongo katanemba uri mukandidei. Hanzi karongo kacho kakatonyorwa kuti munondiite makandiite. Sine kutoka dzulu pamudanti menya apa pale. Zava atenembo lero ndakwanisamba kugonomba nakazi. Sekuru hanzi nemuzukuru uyu kubva nezuro pai pamakandiroorwa netsvimbo yenyu kubhurugwa kwangu. Hanzi ndatonzwa kutosununguka mubhurugwa mangu, zvinhu zvangu zvemubhurugwa zvatovamo zvekutoti nhasi usiku wakufura ndatokwanisa kutovaka ubonde nemudzimai wangu. Watomenya? Vachitata mwana vanhu kusekerera. Achitata bayangu lera mwewa. Hanzi nemukadzi wacho hanzi handiti muri kuona kana nhasi ndiri kusekerera. Chokwadi ndatorarawo mumba ndatoshandurawo ndatoshandura hope dzangu dzanhasi mumba umu. Ndaitonzwa ndine murume ndatoita bonde nemurume kubva pa3 years dzadarika ndisina bonde nemurume. Nhasi ndatoitawo bonde naye. Kugona sekuru ndiribe kugona nevanhu asi tulo lino ndifuna ndigona. Hanzi nhasi uno panditori pano handinakwanisa kurara usiku wapera ndotonzwa hope. Hanzi murume angati ndishungudza nebonde usiku mumba. Lero ndamenyera tumba. Ndingoyo akadabwerera tumbo bwino basi dzimbo wanguyo. Kana murume wacho ari kupupura zvakutaura bvanzi chokwadi nhasi bonde ndaita hanzi kana bhibho wangu yanzi anga ari iye chaiye. Uri kupata matupi? Hanzi ko mudzimai wacho hauna kuzvitakura here? Ai ari kuzopata matupi kanganiwa. Ndingazire nekuti lero uno penango zvafambira tobwino. Manje lero yaane zvachita. Hanzi murume wacho ndo zvatofunga izvo pa mudzimai wangu anogona kunge atobata pabere. Ndamenya lero bigboy akadakaripa. Apo kunobwerera pomwe. Apa unoda kudzokeredza futi here? Tukupasane nyumba. Tikupe imba masikati ano. Ufuna inde. Pano leto ine vano ningabvume sekuru komo ndikanati ukwana bwino ningabvumedi. Hanzi nemudzimai wacho sekuru zvamataura kuti tipe imba akadzamutingaita 3 years. Tichita pana vantu timpita nyumba ino. Akatipasa nyumba tingatite. Vari kubvumirana kuti sekuru makatipa imba zvinoita. Hanzi rubato wazvinzwawo kazvo. Aiwa anozvimwe unomatati tinoita kuzoseka hedu. Ndizvo. Chabwino. Robert Pinamo akafara ingani apa ndamaliza. Apa tufuna kuti akabwena makore yake basi bwana. Zvakanaka hanzi nasekuru ndiri kusira kwauri Robert ini ndapedza. Pandaperera ndepekuti uyo jamba rangu ndoda kuti aende kumba kwake anotora karongo kake kakanyorwa kuti makandiite nekamuswe kari imomo nemishonga auye nazvo nditanga ndaparadza izvozvo ndichipedza kusunungura. Saka tisingazivi kwauriwo Robert kana une mashoko kana zvinhu zvoda kutaura navo vazukuru avo taura hako navo sunungura. Ndakada kutobvunza sekuru kuti pabuda rimwe mudare remuzukuru wenyu rehandadzi yake panoitwa sei? Uyo nawafa mana Joana nawafa familia yake. Hanzi Joana hana zinza naye. Alipokana nchito. Hanzi hana basa panapa atitombomuda nekuti uyo hana dzinza naye. Okay. Yongofa yakadaro. Chatukwanisa uyu ngabwera zvakasarenda basi. Anchatiri kukwanisa ndichongoti uyu auya pano achoti abatsire dambudziko ripitika pari. Saka ngauye nemishonga yake tisunungure iye. Handiti. Ndifuna mbondibvunzembo pang'ono.
Hanzi vanoti kauza abankulu kuti ndiwo adakonza awa saka abankulu tikaenda kumwe tikachite kuwauza pamulomo pathu tidzabwere nawo. Hanzi na memory mudzimai wa Jambarao hanzi all along kumashure uko taisibata baba mukuru mukoma wa Jambarao uyu kuti ndiye muroyi ari kukonzeresa Jambarao kuti anga achirwara kudai. Saka baba mukuru ava taitombovati imi bangu tiri kubatai izvi zvaitika nenzira yekuti vatsananguri vaititsanangurirawo kumasowe vanga vasinganyatsokukwanisa kutibatira dare iri pazviri kubva. Saka toita sei nababa mukuru vari kumusha ava tigone kugarisana navo? Tinokwanisa kunovakumbira ruregerero tega here kana kuti tinokwanisa kuvatakurawo patichauya nechirongo cheche kuti sekuru vazongotiyananisa nekutisunungura tiri pamwe chete? Ngane yacho apa ava pambwere na zvinhu zvavo ngabwere navo panguru. Zvakanaka hanzi ndinoda kuti iwe memory na Jambarao kana maenda kumba pamuchauya nechirongo cheche mukoma wako weJambarao ndoda kuti uye naye panapa ndizokuyananitsai ningana nawo. Zvakanaka Apa dai zvachiita pachitatu zvinonga tiri madobwera zvekuti dai zvaiita muine mari yekufambisa kuenda kuMozambique nekudzoka ndaida kuti musi wechitatu munge mauya pano uye nemukoma wako weJambarao ndibve tapedza dare renyu nechirongo chacho tobva tachiparadza musi iwoyo tematare anopera. Ya titi tuone boba kuti tendengaita moda upi. Hanzi sekuru tazvinzwa tichaona kuti tichazvifambisa sei kuti tikunde kuya chitatu chacho. Zvakanaka. Iwe Robert. Mzukuru Robert. For this and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Hakumani. Hanzi natate guru ndofunga dare rangu randaita navazukuru vavo varinzwawo chasara takungomirira kuti vazukuru vave nezvinhu zvavo tobva tangopedza tokukombera dare ravo. Ndiri kuzvinzwa tate guru. Zvakanaka. Tinotenda. Hanzi zvave kwauri kana nechekutaura. Aiwa, pazorana sandina. Ndakuzomboona mukoma wacho ainangwa uroyi kuti anoti chiwo musiwo. Achazogashira dare. Aiwa tinoita maoko mambo. Tinoita maoko kuna changamira. Hanzi chasara toda kupa mushonga wokugeza newe Jambarao tokupa mushonga wokuti musana wako uchidzoka pawo chaipo pawainge. Hanzi nekuti iko zvinozwa wakaramba nehavi yako yekuzwa bonde nayo unogona kuzoita chirwere chemusana. Anata mamhara ndikuyafunira. Upaso mangwara wepo ya msana mkaza pasiwa kutuma mtutupi. Hanzi iwewe Jambarao upiwe mushonga wemusana, mukadzi wako upiwe mushonga wokudzisa ropa miri wake udziye kuti zvebwere bwino kuti zvinase kuenderana zvakanaka. Bwino sekuru. Zvakanaka vanhu. Makabuda panze apo mupiwa mushonga napharmacist vari panze apo. Ava kumarara kumaroji varipo kumburena varidza maroji. Zim Newsbeat TV. Hanzi vazukuru vangu iwe Jambarao na Memoria ndiri kukuonai mauya iyi mudare rangu mabva kuMozambique uya kuno kuZimbabwe kuzotsvaga sekuru tatu kuti vakubatsirei, asi nhau yedare renyu ramafambira panapa inhau yekubata-bata kwamakaita imi muchitoziva iri nzira yekuda kutsvaga kurombera upfumi kupfuma. Muri kurinzwa dare rangu vazukuru? Iwe Memoria. Iwe Memoria. Aseku. Ndikayangana kumashure ungati negosio. Mamva? Chadidi. Ate mabizinesi, ate matakishopu, ate stobeki, zese mungachite. Tango nani makupata pakuipa? Ndikudzwani chadidi sekuru ndikana negosio nevano. Ndiposhi negosio ile ndidachita negosio. Ndachita negosio. Aba yangu adashoka pamwe. Shoka adashita kuenda kwa daenda. Manajwana. Ndiposhi ndikuona abwera kwa adashita. Udwa kwa kuchita. Iwe Memoria. Pamusoro Memoria. Huyu anzazi yake. Ya wamba nititia kwaoni. Iwe ukamyangana ndiye achita shwana. Hanzi uyu murume wako ane hanzvadzi yake anova tete wako anonzi Shwani. Alikodi. Ninyana morada. Inde. Unomurada umfuna? Ndamana wamwewa, ndanana wapo. Kota ngafuna kukombora maneno achi. Kudzoleni. Asi ndikutobvera tu pamwe pa ndobva machita amwewa ndikubva. Iwe Jambarao.
Hanzi chii chakaitika kuti uzosvika pakuda kuita bonde nehanzvadzi yako Joana. Ai dikira iwe mbona makupota. Hanzi mbodzikama kana wewe munomudara yakona kumbotaura zvisinganzwisisike. Ndikudziyangana makwata makwenseni ate bvuto kumara. Hai ndaona mafamba kwakawanda muchitsvaga kuti dambudziko renyu ripere murapwe zviri kuitika pana Jambarao. Asi hanzi zviri kuramba kurapika. Chadidi chimwecho ine pano. Apa mambera zachita. Hanzi chiteereresa ndikuudzei kutanga kwazvakaita. Ipo manegosiyo yapita bwino bwino. Hanzi imi kumashure kumaiva nemabhizinesi enyu ezvigayo nematakishop zvaifamba zvakanaka chaizvo. Tangani muda kuwezera mangwana. Asi imi makazosvika panguva yekuda kutsvaga mushonga wokuboosta bhizinesi renyu kuti ribooste. Umbavara. Hanzi uri kunzwa zvandiri kutaura? Uyu adapita kunyambezi kung'ambo. Hanzi uyu akaenda kumhiri kwaZambezi kun'anga inonzi munondiitei. Nyambezi adapita uyu anaitiwa uri munonditei adapasa mangwana kuti iwe ndifuna kupite kamtsotso kakumalizira kakunya kale kakumalizira kakuti tso ukatenga na mangwana ate ukashoka kumururi kamtsotso kale uzafungaza mtimu mururi wafungaza mururi uzakuona na Sofia na Joana chela iwe hanzi nasekudzikama. Hanzi murume wako akaenda kun'anga inonzi munondiite yekumhiri kwaZambezi akanotsvaka mushonga wekuti bhizinesi rake risimukire. Akapiwa kamushonga kamuti akazi iwe uchienda akapiwa kamushonga kamuti so akanzi kaise muhomwe kana wasvika kumusha kwako unoenda kunoitira tsvina kusango. Kana waita tsvina yako wapedza kuita tsvina katsvina kadiki kekupedza kaunopukuta netishu kaikai chipukuta nekamuti aka wochengeta kamuti kacho wotaimira hanzvadzi yako inonzi Joana ari pakati pekubika ari pachoto wosvika ungonopisa kamuti ikaka ipapo. Kana kupita kuna msikana na kupita kwa hiyo. Hanzi kana waona kamuti ka ukapisa akakane tsvina ye hutsi unosumuka wakananga kuna hanzvadzi yako ari kubika anonzi Joana. Kana hutsi wananga kwaari anobva aputirwa nehutsi uyo. Kana aputirwa wobva watorara naye womudza ndoda kurara naye wobva warara naye. Ndozvawakaita. Apa butso rabwera kwa hiyo. Saka hanzi hutsi wakaramba kuenda kuna Joana ukadzoka kwaari yeyu. Ndokakabvatanga kuna dambudziko rekutonga munatobonde kudaro. Ine pano asekuru. Mazvisiza here vazukuru. Ndikuba ine pano. Hanzi dambudziko rekupota achitanga munhu ari pabonde. Achitanga munhu ari pabonde. Pachiri ponge hutsi ukaramba kuenda kuna hanzvadzi yake hutsi ukadzoka kwaari. Saka hanzvadzi yake haana kuzobudira kumurova bonde. Nazvino akuzviita bonde wega. Asi pamwe pane negosio yathu yamara kupada noyamba kubuwala negosio yathu yamara nekunyumba nevhidha tiribe ine pano nechipa chitwa kuti amuna kumphasa ndina makore aya nimbadziwa lini afinani mwepo upenda kapanda para kuti mwepo mugone na nanu ine pano mukundibonereza ndine mwana nambodi kundipata mukumva nambodi kundipata ndimwepo nambodi kundipata asi ndabwera kumui tabwera pano kuti gwentali nini ndagwentali thresh ano sandachita ndagwentali abayangu mwenati nambodi kundipata usandipate ndirekereni nisini kufuna lini namala thresh ano ndipano ndikugona kuwa ine pano mwepo mulipo uchifuna kuti mukachitana nanu munachadidi mwepo amata ifuna ndiende kwathu kumui shoka kumozambiki ne bano kubwera kuno kubwera khanzani makore akawanda tabwera pano mudzimai akupopota ari kuti ndane makore akawanda ndanisingazive kuti sei murume usiri kukwanisa kuita bonde neni mumba kandi inyaya yekuti wakaromba mushonga wekuti urare nehanzvadzi yako Joana. Saka iko zvinozvi murume uyu pakapisa mushonga kuti arare nehanzvadzi yake mushonga ukabva wadzoka hutsi wakamuputira ende kuchibva atanga kuchiita bonde ega. Chikonzero ndechekuti hanzi nasekuru hanzvadzi yake inonzi Joana waakapisira mushonga kuti aite naye bonde haasi hanzvadzi yake. chadini chomwe chavo handiye kusaka mushonga wewe ukazodzokera kwauri iwewe. ndabwera kuti mundithandiza afo ndabondererati nebano Ateguru hanzi ndauya kuti mundibatsire ichokwadi chamuri kutaura. ndatichitani nebanu chomwe afo Ko iwewe Joana wacho wadii kuya naye?
Waidzere kuti nawo familia yako. Iwewe kusvika kuzonopisa mushonga kuti uite bonde nehanzvadzi yako Zhuwana, waizviziva kuti Zhuwana haasi hanzvadzi yako? Waizviziva here kuti haasi mwana baba wako? Nawe. Ndikadzidzira lini nevanhu zvomwezvo? Hanzi haasi mwana wababa wako kauri. Wamba fara. Uri kupanzira hanzi Zhuwana haasi mwana wababa wako, aifanira kupiwa mushonga unoshandisa kumwana wababa wako. Mama, nena kuroda pomwe na munanango nata papa vatu mbamweyo letu. Soki pamwe mama onita atashamba zvakuputa. Alright, uri kureva kuti amai vako havana kubvira vakaroorwa nemumwe murume vakangoroorwa nababa vako Papa vatu vepano mbabodziretu. Saka iwewo kufunga kwako wakutofunga kuti pamwe amai vakaitawo chihure kuti vakwanise kuwana Zhuwana. Ndikakumbuka lini nepano kuti mama wala Bai wako mbaputa. Hanzi nasekuru baba vako iwewe ndamuhure. Anapombora ade sofia mama wako mama mbaputa. Pamwepo ndabwerapa. Amai vako iwewe ipambi muzukuru ndiwo vakasunza mwana Anapombora ade kubala Zhuwana. Hanzi amai vako vakaita chipfambi ndekuchibva vaita bonde nevamwe baba vekurutivi vakazvara Zhuwana. Zhuwana haasi mwana wababa wako, wazvinzwa here? Mama mbaputa. Mbaputa redu. Mama wangu mbaputa. Hanzi amai vako ipambi. Afinali ndo dzabuda. Hanzi amai vako. Barikazwa lini kuti mwana une baba lini? Akuchema zamai vako. Iyani zvake. Amwe wana kulema kiranda amwe wakayanguwa. Alilini bwino awa. Alilini bwino. Ndachimuna pazha ndilibira ndachimunatu ndilibe ndine mwamuna basi. Wangu wa murume webhurugwa chete hauna chauinacho pahurume here muzukuru, ndozvauri kureva? Ndachimuna ndamara pa. Ko zvatiri kuona uchita zvebonde zvauri kuzviita wega. Ndikuona Zhuwana pamkwano. Mungapandire lini mwana wanu? Nienda. Yanganani munawo wamara ine pano ninkhalira nje. Ndikhali mwana ng'ono. Hanzi nemukadzi wako hausisimira nechauna namwepo. hanzi wakapandira kabudu. Hanzi nemukadzi wako iwe mbonyarira uzere. Hanzi nemukadzi wako iwewe wakarombera zvinhu zvako zvemutrauzi. Saka mutrauzi mako hamusisina chinhu. Saka mukadzi ari kuti ndogarireiko? Ndimwana mingi. Saka kuita chimono. Hanzi watova mwana mudiki chaiye. Mulibe chintu. Saka chii chiri kupa kuti utambirire ngemunhu ari kuita mukadzi? Akona Zhuwana. Pesene pandimbafamba nimbacha nenga ndikugona naye Zhuwana. Pese paunofamba unoita ngokurarama nezvona neakazvarwa nimbabhadhariri pomwe. Dikira iwe dikira mbola mabo. Hanzi nasekuru mbomira ukadaro ibva usati nyepera. Iwe memory. Kwese wamukota munyabezi nawo kupata Zhuwana David adaroza anzati. Hanzi kwese kwamuri kufamba kun'anga musi kubata kuti Zhuwana ndiye muroyeri akaroyewa. Tikauziwa kuti ndi mano amwewa. Ndo tikauziwa. Saka esa zara piti iwe Pablo zoti Zhuwana David mudapanga matana poni. Saka pamakaudzwa nezvaZhuwana kuti Zhuwana muroyi imi makarongei makatora matano apo. Ife pano kwanisana kuti kabvalini kuti ni Zhuwana tikapata mano wawo. Lero ndo bandikubvaba kuti ni Zhuwana asipa bandikutenda sekulu amwewa ndikuona ningati kutsogolo amwe amunzandira bila chipona na thangwe chanyi amwewa ne nyumba amandithawa amwewa lero ndikushamisika ndikutokhala nawo so amandithawa nimbakhala lini nawo asi ndikutenda sekulu mamunzala apa amwewa chipona ndikuona so amwewa munzala amandithawa. Hanzi chitarisa uno murume wako angofamba achikwendera kunge ari pabonde nemukadzi. Akaze nepano kukwendera ine pano ndikusadza kuchita nepano asa ndikudziwa nini akufamba achichita mwana wangu kudipa mwanzani na chiyani chimalira kuponi pavakaenda wakanobata memori ani Zhuwana kuti ndiye muroyi pamama mubvunza kuti hanzi nasekuru makazita sei ndobva atsanangura tiudzei kuti anga achiti chii. Zvakanaka muzukuru. Hanzi nasekuru iwewe paukaenda kuno pamakafamba maibata kuti mukoma wavo ava ndiye ari kukonzeresa urwere huri pavana. Asi nhasi ndopautoshamisika uchitonzwa kuti Zhuwana ndiye wakanga wakarombera ava. Saka hanzi izvo imimi makazotora matanho api? ine pano
Komo ni lero pandikubvibva kuti hanzi nhasi uno ndipo pandiri kutanga kuzvinzwa. Ndikufunambo kuti lero komo ndakuzonda dziwene pano. Ndikufunambo kuti asekuru atithandize. Hanzi nhasi ndipo ndikutanga kutonzwa chokwadi chekuti ava ndivo vanga vazvirombera vega kuti vaite bonde nehanzvadzi yavo. Saka ndikukumbira sekuru kuti vatidii vatibatsire. Kana zvichiita. Kana gajo anokona basiro urembo Ernesto ngakari pakonda. Hanzi pagirazi rangu pane munhu ari kubuda pagirazi rangu ane zita rekuti Ernesto hanzi ngauya. Ngabwere kumata kuvanhu. Hanzi ngauya kumashure kwevanhu. Ngagare patari nawo. Hanzi ngagara ake parefu nevanhu. Ikoko. Gara ipapo kadaro. Ernesto imwe. Mabonera mai. Epa. Futa nyongo. Bagale nirani. Amwa akuti kudzongesa wanthu kobiri tichalibe ife pano asi mano wawo tatuwadzonga namasa ava vatikonzeresa kuti tipesane nemukoma wavo iko zvino zvitapera mari tichifamba kuti tibatsire chinzi mukoma wavo nekuda kwevavo iko zvino zvimari hatisisina kuti tibatsirike pamba mari dzezvigayo dzemashopu dzese takavhara zvakaparara ava vachiziva kuti ndovanga tabwera kuno kuti yavhu mutithandize hanzi nasekuru kubatsira ndinokubatsira asi ndoda kuti utange wataura iwewe kuti wakambozviitirei ndingada kupima hanzi chii chakakupa kuti uende kumhiri kwaZambezi kunotora mushonga iwo mabhizinesi yako aifamba zvakanaka ndidaudzwaona inango shamwari yangu komwego kutepaona iwe shamwari wepo nyangano nezvinhu zvaonadzo zvitowanda agora ukandogara sei zvinhu zvindavana amana kukutengera ndatiende hanzi ndakaudzwawo neimwe shamwari yangu yandinorarama nayo kunharaunda kwedu kuti shamwari honaiwo wakapfuma une mashopu une zvigayo une mombe une chii nemotikari dzako saka varoyi vane tsvera vanogona kutsverera zvinhu zvako zvikaparara saka iwe uyandifambe newo ndiende newo kun'anga ndokuratidza kune n'anga inokutsigisa zvinhu zvako zvisaparare saka ndopandikasvika ndikapiwa mhiko iyi kun'anga kwandikaenda kumhiri kwaZambezi kare ndahamba kufoira kuchitoko ikari utsi uri kubwera kusikana uri kubwera naye utsi urabwera kwaiye ibara yamboda kwekoni saka chinzwa zvandikuda kutaura manje muzukuru panhau yeurwere hwako hwekufamba uchikwendera uchingokoira inde inhau yekuti utsi hwaukapisa pamushonga wakanga ukapisika nawo tutsvina twako utsi hwaifanira kuenda unorova huso hwehanzvadzi yako then utsi uyewe womuputira woita naye bonde iwewe handitika saka utsi hwakaramba kuenda kunomurova pauso hwake nekuti ahasi weropa rako ndiye kusaka utsi hwakakudzokera namo ndiye kusaka nhasi wakurwara kufamba uchikoira pese pese problema mama vangu mafuta hanzi dambudziko ndekuti amai angu ndowakahura kora akere kunoromba simuona ndikafuna ndione nepano munthu umwe adakutaisani nyang'anani adakuzani hapo kuti negoso yani munzatengelewa mukaenda kunyamaziaenda katokuzani kuti muyende asiwepo lakapesa muli lini bwino mwe kuda kurovana mukadzi ari kuti murume wangu ukaipa chaizvo ungabate mishonga yakadaro dai ukaona kuti mushonga ndewekuti uite bonde nehanzvadzi yako dai ukasiya kamushonga une kunoda kuti panhamo murume ari kuti ayo mukadzi wangu nyarara kana tingobatsiro zvipere kani ndo nhau iripo iri mudariro iyi tinongodzoka kuna tateguru munobatsira sei mhuri yenyu mavhara yambera pomwe yampava basa yamweya zvibwera asekura ankonza uzandikondwese nevano taurai pamusoro chimbonyarira titurikire pane nhau iri kutaurwa nevazukuru ava murume ari kuudza mukadzi wake kuti mukadzi wangu chirega kundigumbukira pano patava patateguru tasvo tinogadzirwa zvombo zvakubhurugwa zvinodzoka saka mukadzi ari kuti ai uri kutaura chokwadi zvinodzoka zvekuti ndotozovaraidzwa newo mumba here titozotoguta hanzi nemudzimai uyu naye murume wangu chokwadi uchatozwa
kuzovakawo bonde neni here nditozoonakirwa newe iko zvotani 3 years pasina kana chauri kundiita uchake saka ari kunyaradza mukadzi wake ka amuti mudzimai wangu nyarara zvako ndikagadzirwa zvombo zvikadzoka izvikaizvi ndikavharirana newe mumba nhasi togona kuita 3 days tikavharirana mumba ndichikukwadza choita bedroom ndode bundo chikaranga ndoita ndotutu ndoita ndomara desha zvakanaka ndinotenda vazukuru ndinokumbira kuti mumwe nemumwe azarure nzeve agere paari ipapo ndiri kuda kupfuurira mberi nedare rangu revazukuru vangu vari mudariro ava Jambarau nemudzimai wake Memoria ndiri ndingangana ateva kubara ateva nangazvura nikwatso hanzi iwe muzukuru wangu Jambarau naMemoria ndacherechedza dare renyu pagirazi apa ndiri kuona mune vana venyu vanoita 4 vana venyu havadarike 4 ndina 4 basi apa ndingangana apa mangwana yafuna kupa vana zvino mushonga wakabatwa nababa uyu unova ndiwo mushonga uri kurwarisa baba mushonga waiva nedare rekuti baba vasvike pakufa nemushonga uyu vafa nemushonga uyu wosara uri mukati memusha wotanga kuuraya mwana anonzi Tinashi kusvikira vese vana venyu vapera hai ndaona zvekare mumwe mwana anonzi Tarendi afa apa ndokamutsikana kaufuna hai ndokamwana kako kamusikana kati pamwoyo kaunoda chaiko kunama hanzi nhema here ndakafuna komo ndikabodziko basi hanzi tinokada chezuka mwana nekuti ndikopega kamusikana vamwe vese vatatu avo vakomana ene pana sekundi kufuna amwewa ndiwaferetwa amwewa andiwa adaenda akadhinyangana amwewa ndiwongafe sekuru hanzi nanichida pinde yakuchita mwandi yangu nyumba ndikuwaona lini andimalire pomwe wana amwewa ndiwongafe shai apa yangana lini shangu hanzi ndachembera ndichatarisira ndichaona mumwe murume wandichaita naye zvekare vana vamwe kana kuita vamwe vana ndichakwanisa ndachembera saka murume ngafe nemushonga yake yakabata zvoperera pari apa uyo musikana yangana pamhasa kwakupatana tiri kupatako achisekani hanzi musikana uyu ndaona iko zvino kutaura kunoku aiwa akatokanganwa kari kare bonde atodzoka kutoita semhandara ipapa para karedi makore matatu amwewa wadziwa lini kamwewa musikana ari kutenda ndichaziva murume hanzi murume wangu hapana zvaanondiita pa 3 years chete gumbeze kungofuga tese zvedu sevasikana yangana iyo Jambarau apa matako mopera kumaona basi iwo Jambarau wazonongoperera kungochiya mukadzi wako magaro hapana chaunogona kumuita nimbaona zvanaye basi nimbaona nevano zvaikuuza nevano tindishira umaruku mwachika umaruku kutenga natangwe mumwepo mulilini bwino hanzi nasekuru zviri kukonzereswa nemishonga yako yaukabata muzukuru mukupa apa ukapatapata mkazi amba vitu kusachitirani hanzi ko pauri apo uri kubata mukadzi uchimubhabhadzira ko mukadzi akazonzwa shungu yekuda murume iwewe hauna urume hwake akundipa mwana shungu alini bwino amwewa akundipa pano ndikubva lini bwino lero andifendera nsiku zese ndimbakhala lini tereva namaditawa asipa mwepa ndikubva lini bwino zenisanipate ndikundipasa shungu nevanikukufunani mwepo dzamukabudura mulime Memoria daira sekuru ndikubva apa kumba top ndikubveratu pano ndachita kukwaniwa mesmo hanzi nasekuru nene panombo ndakwanambo Arina nembo ndakwanambo pomwe. akwana ruboni akwanao ndeupi kuti ndikutobva mwe wambo penati ndikukwanambo asine pana kutishira lina mwewa amapata basa naina zhandubva tupirino rikubwera bwino hanzi kungopinda kwanaita pagedhi apo ndakunzwa akasimba ndakunzwawo ine pano ndaonambo kasine pano mbakhala lini nawe wamwewa mukadzi wacho hanzi ndikutozviona ndimbakhala namba nditsawa mwewa asi ndikona sogokala mwewa chimbonyararai vazukuru tumpaseni nyumba hanzi tikupei bedroom ero mpito bedroom zvingachitikedi Kaya tiimiza. Maruja kupita. Maruja kupita.
Anzi na sekule katimbo zikamisa. Ayo digire. Iwe anza sekule zikama iwe. Uona hapo. Ukukwaza nkazi na kufuna chitovera. Anzu iwo jambara utazo kukwaza mkazi neshungu mkazi wako akutoza. Asidi grandi funa ndi wagumirira amwewa. Asi amunanga abwerera adisha didi. Amwewa mkola mwewa. Amanditawa nimbagumirira mwewa. Iwe mwike banja. Baba yangu dine. Bamsoro evazukuru ati muri kunzwere mukadzi nemurume vari papa. Mukadzi ari kutoti chokwadi kupinda kwataita pagedhi apa. Ndaona kuti sekuru nzvimbo yenyu yakagadzirwa zvechokwadi. Kupinda kwatangoita pagedhi ndatoona deliverance yedambudziko remurume wangu kuti riri kutoratidza kuti riri kutopera paupenyu hwese hwatinorarama nekugara kumba kumurume kana kundiguma. Iwe dikira iwe. Neni ahatombo. Saka anzi papa ari kutondiguma guma tondibhabhadzira ndakunzwa shungu yekuda murume. Saka ndakunzwa hanzi pano ndo panoperera nhamo dzenyu nematambudziko enyu. Mazvinzwa vazukuru, munosunungurwa. Hanzi kwese kwamakambofamba kare kuye kwakasiyana nepano ndo panoperera nhamo dzenyu dzose. Ndaonadi. Apa kanaiza mali za kondo. Dare renyu noda ndizopedzerana nemi muimba yematare. Ernesto! Ndakanaomberai maoko musumu. For these and more stories, tune into Zim News Bet TV.